akabatwa nedare rekuuraya murume wavo neMhiko dzaakaita. Vana chiremba vedu takamuendesa pana chiremba wairi wese vakabata kuti mai ava vatori neshai rekuroya, havana kumbotenderedza shai ravo iri vanotozivikanwa kana munharaunda nemabasa avanoita. Saka ndokubva vakapa kuti pamhiko dzavakaita kumurume wavo pane zvavakazoita kusvika adi apa vachitonzi ivo mai ava zvakare pakasagadzirwa dare iroro naivo vari kuteera ndizvo kadi ichokwadi. Saka dare iroro raita chiremba vakati no tinokwanisa kutozibvisa zvinhu izvi kuti zvisarambe zvichiitika muupenyu hwevanhu. Ndokubva tawirirana kuti vanoenda vakangwati vane mombe handiti then mombe yakazonzi hadzisi kubvumirwa kufamba handiti. Saturday paida kuita basa papo ndo pakazokumbira wana wacho chita basa iro atisikunisa kuti risaita asi tikumbira kuti netichinjirosi tizuwa tese wemhuri nababa ava tiuye tizonzwira dare ipo tiri pamwe tizosimuke tiri pamwe kuti basa iro riende mberi isusu wanawo tiri ngatorichinja. Saka uya imi baba I think mune shoko ramungatitaure kuti urongwa hwenyu huri papi. Ini maya kubva musi wavaenda kwasho hatinobvuna naenda vanga vasingatodi kuti ndinzwe nenyaya dzavo kusvika nachivaza kuti madi kuuya muzoteerera nyaya iwo achiti kwete handidi kuvaona. Ndakazonzwa ndaona mupurisa waya achiti mudikanwa namambo ndikabvunzwa kuti watitokudikanwa namambo sei. Amai ava vakatenderana nazvo here kuti ndinge ndichinzwa dare ravo mazuva ndonyaya iripo. Wakatendera saka niwe wakataura kuti imimi ndo wakatibudisa zita rekuti imimi nokuti isusu hatikuzive. Inini nditori kuti kune mukoma mukuru ariko hararo. Ini mhaka ndogara pamusha chete. Imimi muri pamusha zvakufanana namukoma saka monjereka dare iro rinoda kuti vadzikunurwa nokuti tirasikirwe nemunhu nezvinhu zvamambo wanhu wauya uchema kuna mambo hazviiti. Saka tinoda kuti chiremba tochiisa zuva kuti ari kuuya musi upi zvinhu zvinge zviri zvakagadzirika toisa musi upi wedare tisairebese haina kureba idzazoenda kuna kuti ndibrife titi gwagwagwagwa kuti wasununguka kamambo ipapo ichokwadi aita zvakanaka wauya wemhuri naivo uchiona kuti sedare uchiona kuti zveda kukasikwa sekutaurwa kwazvakaitwa zvinoda kukasikwa mai manje wari kuenda asi waenda wabva kuno kwana mbuya nevana wadi wakazokumbira iwa kuti toda kuti uchingirwe rimwe zuva vanzi kumusha uko vari kufamba musha vachitotaura kuti izvo takacheneswa hakuna zvese zvekutaurwa haana kumbobatwa mai avo haana kumbobatwa. Ndinomwe mukomana anogara kumaraini ikoko ari kwangu akatoya achitondibvunza ndikati wapi ndikati aiwa yakapinda wakatobatwa mbuya akanzi ukunzi hakuna wakanzi wakacheneswa. Ndikati ko uyu munhu waroda kutotanga kuti waone kudya zvemumwe futi here. Saka zvaita zvakanaka muripo saka ndati ndijekese dare racho richiviko kuti wakomana wese wakatofamba wachitotaurira zveikoko kumusha ikoko kuti maraini ndinoziva vanhu varipo pamaraini vane muroringo. Saka totirini pavanotora shoko vachindounganidza wemhuri zviri adhiveti wemhuri kana wakatoungana. Amen. Mimi ndimi ngumva umusha kwacho wanga uri kuti chii pasonga kuti ndikuduse nekuduse kai wanga uri kuti wokudii. Ndakambodza vhiki yapera ndovaenze kuri kuuya vanokwanisa kuvabatsira saka zvaiko zvinoizvi hapana chataitasa kana vana vacho hapo pana kana hwani ndikuona ime ndimi kuri pamunda vacho aiwa ine ndogara ndiriuvaima shoko ravari kufamba naro kuti inani ndakakubatwa asi mambo mafoni
namai avo vakapangana vakatenga n'anga dziri kwamambo dzakatengwa nayo mambo namai avo. Mambo vari kutsigira mai avo, saka inini handidzokere kudare zvekuti tatongouya kudarika tine madhautsi ekuti tikunosangana navo here kunogara. Vatoti handidzokere, hapana zvandinoitwa nekuti kune hori vakatenga n'anga. Iswe changamira ripoti mai vachibva kuno wakasvika panhamo ndandiriko ipapo chivakwanisa kutaura vakati mina handina kana chandambobva kwamambo uye kana mambo akandisunga handina chatogona kutomboa kana chawangagona kuita sei chawangagona kunditi. Asi munharaunda mama kuti mambo wangu atigonera bhosi munhu iyeye vanhu vachanyatsogari zvakanaka nekuroya kwamai wavo vanhu vese vangakuti saka kana mambo zvadzadzikwa namambo aya zvichatsogone kuonani. Saka ndokutaura kwaitika panhamo ipapa vanhu vachitofa kuti zvavanhu zvamba kutoti wabvise zvazvatinakira vanizvo. Saka vanhu vari kuenda kuchema chita mambo ngauye zvifambe pane munhu iye kuti zvati zvibviswa. Mapurisa toisa zuva ripi? Naitoti dei zvakurumizwa ndine ruoko rwandakataura rwakanditi ruri kukonzereswa chii nedariro. Hakusi kurarikaba kumba mazizi. Saka zvikanonokwa handizozii pandinosvika nokuti tinongova tu. Saka izvozvi izvi ndiri kutoshaura kana ndikadzokera zvavanzwa kuti ndauya kuno ndinoparara here. Handi mari yeyo ndimi makamutibvisa mari yetransport neyo. Mari yetransport makanga mati hanzi chivabatsirawo zvavati hawana. Saka last time ndanganga ndisina kubhadhara. Saka izvinezvi ndichinge ndati vana vacho zvavari kuuya zvavati vari kuda havo kunzwa matare. Saka vachachibvisa ivo varidzi vacho. Takandati mari yamunobvisa makanga mari 145. Ndakandatoya nayo naika chiremba then onotora mombe ikoko. Robert chiendai mundotaura naye nachiremba munzwisane zuva raangaenda wotsvaga 145 yacho kuti wanoiona rini kuti waende kunoita basa. Kudai munomese mundonozwana nachiremba nokuti ndandikuti handizoziva makosi angu ese angaita. Kana razoitwa basa manje zvaonekwa zviri kutozoita makosi. Chiendai nayo sabhuku varipo movha maisati